Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda nasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina mufundisi Trust Mukwada vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church naShailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Mufundisi Betera, kwazisai vateereri. Vateereri, welcome to the program. Tinotenda. Pastor Mukwada, kwazisai vateereri. Ndinokuchingamidzai mose muzita raJesu. Tinoda kutenda hurukuro yatinayo nhasi ino musoro wenyaya unoti zuva rashe part 2. Zuva rashe part 2. Okay. Zuva rashe part 2. Now regai tiverengere Genesis 1 verses 1 to 5. Pane fungwa iripo yakakosha yatinoda kuti ijeke kwatiri tichipinda muhurukuro yedu. Okay. Genesis chapter 1 verse 1 kusvikira paverse 5. Right. Pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Nyika yakanga isina kugadzirwa, isine chinhu. Rima rakanga riripo pamusoro pemvura yakadzika. Mweya waMwari wakanga uchigara pamusoro pemvura. Mwari akati, chiedza ngachiwepo. Chiedza chikavapo. Mwari akaona chiedza kuti chakanaka. Mwari akaparadzanisa chiedza nerima. Mwari akatumidza chiedza akati masikati, nerima akaritumidza akati usiku. Madeko akavapo namangwanani akavapo zuva rimwe. Right. Kana tichiverenga pandima iyi, chinhu chatoda kuti chijeke ndechekuti zuva remubhaibheri rinotanga neusiku tevere masikati. Nekuti zuva ratinoti day rine zvikamu zviviri, usiku nemasikati. Right. Now chiri kutanga chii usiku. Vamwe vanobvunza kuti kutadii kutanga nemasikati. Okay. Tinodzokera kumashure zvinofanana netumwe tuvhunzana twaita tufana kuchikoro kuti chikuru chii, huku nezai. Mumwe akati huku, zvanzi watadza. Huku inobva muzai. Mumwe akati zai, unzi watadza. Zai rinobva muhuku. Handiti wazviona. Asi ukadzokera nenyaya yacho kumavambo, unononzwa kuti Mwari pakusika hapana paakasika zai. Akangoti shiri nemarudzi adzo. Yes. Ndobva dzazotanga kukandira. Saka chikuru ihuku ndo inotanga. Yes. Saka panapa mundima yataverenga tanzwa kuti chaivepo irima chiedza chisati chasikwa. Saka kana tichiwerenga nguva tinotanga nerima rakatanga riripo. Okay. Handiti mazviona. Saka zuva rinoti usiku, koedza, pouya chikamu chamasikati. Parinondovira iri zuva rapera taakutanga rimwe edzva. Saka zvangosiyana nemaverengero ataakuita mazuva ano. Ndaona kuti maverengero eBhaibheri asiyana. Right. Mazuva ano Pastor Mukwada zuva rinotanga nguwai?
anoti 12 pakati pavo. Vanoti pakati peusiku. Vane zvikonzero zvavanoitira kudaro. But point yamataura taibata yekuti day according to the Bible rinotanga sunset. Tobva taenda usiku hwese koedza oita masikati ese rakunovira takupinda mudei rechipiri. Saka chirogoredzwa tinofanira kutoripemberera parinongodoka musi wa31 December. Kana tichishandisa Bhaibheri. Yes. Saka hativerengei ndima idzi mbiri. Mark 15. Sorry. Yes. Pfungwa dzake dzinomhanya kwakaipa. Ona kuti afungei paati gore kana richipera. Azoti vanhu vane tsika yekuti panokwana 12 midnight paya. Pane zvinoputitswa nevanhu vachiita ruzha kuti yet according to the Bible new year inenge yatotanga parinovira paranyura paya. It's okay. Right. Toda kuti mutiverengere Mark 15 verse 42 na Luke 23 54 kuenda pa 56. Mark 15 verse 42. Zvino ava madeko zvarakanga riri zuva rekugadzirira ndokuti rinotangira sabata. Luke 23 verse 54 to 56. Waiva musi wokugadzirira, sabata rodo kutanga, navakadzi vakanga vauya naye vachibva Garirea, vakatevera vakaona bwiro nemuisirwo womutumbi wake, vakadzoka vakagadzira zvinonhuhwirira namafuta. Now panapa tiri kudzokera pakafa Jesu. Akafa iri Friday. Yes. Hanzi zuva rakanga rakunovira. Sabata rakuda kutanga. Yes. Anditi mapaona. Saka panonyura zuva musi weFriday. Ndo panobva patangira sabata. Remubhaibheri sabata raMwari. Tiri kuti zuva rashe patituka. Takanzwa muchidzidzo chapfuura kuti zuva rashe ishe wacho ndiJesu. Anoti zuva rangu ndiri ishe wesabata. Rakabva ranzi kuna Exodus zuva rechinomwe revhiki. Ratakasiya taona kuti izuva riri pakati peFriday neSunday. Ndauda kutokuti tine vamwe vateereri pastor vekuti havana kunzwa chidzidzo chiya. Saka magona manje maisa pachena riri kunzi zuva rashe vateereri muchidzidzo chakaitwa kumashure. Zvakabuda kuti Mwari vane zuva ravo ravanofana kunamatwa ratinofana kuenda kuchechi. Ndivo ishe wacho. Zuva racho ndere sabata. Bhaibheri ndobva raburitsa pachena kuti sabata izuva rechinomwe revhiki. Saka ndo pari kususukidzwa chidzidzo ichi pataa kuti zuva rashe part 2 kureva kuti nyaya iri kutenderera pazuva resabata musi wechinomwe wevhiki. Yes pastor. Right. Saka zviri kujeka panano zvekuti sabata Friday panonyura zuva sabata rinenge ratanga. Torara iri sabata. Koedza riri sabata. Panondonyura zuva musi weSaturday sabata rapera. Anditi mazvona. Tabva tatanga rimwe vhiki. Ndo maverengerwo azvo kana tiri mubhaibheri. Pfungwa ndiri kuona kuti yakanaka pakuti harisi kumezhwa netime yepawachi. Because dzinosiyana. Yenyu inogona kunge iri kuti 20 past. Yomwe yatoko half past. Saka Mwari akaita kuti zvisambonetse. Hakuna pamunoita problem kana riri zuva. Even asina wachi. Thank you pastor. Saka hande zuva rashe part 2. Ndanchida kutoningirikira pastor. Vari kunzi vaivagadzirira zvinonhuhwira mafuta. Andonyatsodzwisa chii chaitika. Madzimai aya kaya, madzimai ainamata, aitevera Jesu. Saka hanzi paakafa, zuva ranga rondonyura. Patsika dzechiJudha vaikoshesa kuti kana munhu afa asati avigwa, mutumbi unosotswa mafuta. Anditi mazvona. Saka ivo vakaona kuti sabata ratokwana. Hatichagoni kuti timuita sei? Timuzodze tingazotyora sabata. Ndosaka vhesi rati vachiteerera murayiro unoti iwo chengeta zuva resabata rive dzvene. Anditi wazvona. Saka vaitoziva kuti kuvira kwakutoita zuva kusabata yatanga. Ndobva watotadza kuzora mafuta. Right. Saka unoona pabuda mukwada verecho. Wati uri kuti uchiukwada. Ndiri kufungidzira kuti pamwe waigona kuita reasoning yekuti afa uyu ndiye ishe wacho.
Alright. Saka chiro tikamuzodza hazvina basa because ndiye muridzi wezuva. But wari kuona sabata richikosha sekutenda kwakanga waita wachiripiwa naMwari akati zvisine kuti ndiani sabata rinofanira kuchengetwa. Saka ndochinda ndiri kuita kuti commitment yacho ndiyo yandibata. Saka uri kuona here kuti vakadzi ava vakatoona zviri nani kuzonofukunura munhu amboigwa kuti vamuzodze pakutyora sabata. Unoziva kuti munguva dzino dzatiri kurarama munhu kana akambovigwa kuti munofukunura chero iri hama yenyu munotoenda kumakoti mototenderwa motopohwa tsamba dzacho. But ivo vakatoona kuti zviri nani amboigwa tozonomufukunura hedu sabata rapera kuti timuzodze. Saka unoona kakosheserwa kaitwa sabata. Ende vanhu vaifamba naJesu. Vaifamba naJesu. Rega unzwe Jesu wacho pasati pasvika padanho rekufa iri. Kuna Luka 4 verse 16 uone kuti aiitawo sei nenyaya yezuva rake. Luka 4 verse 16. Akasvika paNazareta paakanga arerwa, akapinda musinagoge nomusi weSabata sezvaaisiita, akasimuka kuti ararwe. NdiJesu. Hanzi akasvika paNazareta ndokuenda kuchechi musi weSabata sezvayaive tsika yake kuenda kuchechi aenda kuchechi nemusi weSabata. Saka amene kuti ndiri kuona uchida kutaura, amene kuti uda kutaura fungwa yajeka here imwe apa. Ataura henyu pasi kuti kana zvichinzi zororai musi weSabata hazvisi kurehwa munhu kuzorora ari kumba akarara. Kuzorora kwacho kuzorora kubva kumabasa amunoita ekutsvaka ndaramo, ekutsvaka kuti murarame. Asi munondozorora muri panzvimbo yekunamatira muchinamata navamwe. Unoza pamaona panaida kutaura paya mamatoona chaizvo. Ndine timu rangu vafana vangu vanenge vaitaura kuti pastor nyaya iyi yajeka. Pane problem here ndikaswera hangu ndakarara musi wakati ndozoenda kuchechi. Murikuona pfugacho anenge abata apa pekuti usaite basa but anenge asati abata futi kuti ndo day rinoitwa chechi. Saka kuzorora muchinama. Rega tinonzwa vadzidzi vaJesu. Tambobata madzimai aitera Jesu tikanzwa iye Jesu wacho rega timboenda kuvadzidzi vake. Muverenge Mabasa 13 verse 42 na 44 mugoverenga Mabasa 17 verse 2. Mabasa 13 verse 42. Zvino vakati vachibuda musinagogi vakakumbira zvikuru kuti vaparidzirwe zvemashoko iwayo sabata rinotevera. Verse 44. Nesabata rakatevera guta rinenge rose rakaungana kuzonzwa shoko raMwari. Mabasa 17 verse 2. Zvino Pauro sezvaaisiita akapinda kwavari akataurirana navo zvepamagwaro masabata matatu. Muri kuona here pandima dzataverenga idzi vadzidzi vaJesu vasara handitika havana kubva patsika yekuenda kuchechi musi weSabata. Maona pachapter 13 kwanzi vanhu vapedza kuparidzirwa kuti varume vane chirevawo mudzoke futi sabata rinotevera kuchechi. Handiti mazvona wavana kutudzokai mangwana. Amen. Zviri kubatika kavateereri. Zuva rashe zviri kuramba zvichibuda kuti nderechinomwe revhiki rinonzi the Sabbath day kana kuti Sabata. Ndo raipindwa chechi naJesu. Vadzidzi vakana Pauro ndo ravaipinda. Bhaibheri pari kuti sezvaaisiita riri kureva kuti as his custom was kana kuti habit yake kana kuti tsika yake. Zviri kujeka pastor ngatifambei. Now nemhaka yei tiri kuramba chitenderera apa. Nhasi kune kunzwisa kwokuti ukawanzwa vatendi vachiti murayiro wakapera hatisiri pasi pemurayiro vanenge vachitaura panyaya yeSabata. Kuti hatichafanira kuramba tichingochengeta iro remusi wemugovera iri raichengetwa naJesu rakaperera pamuchinjikwa. But woona kuti vakadzi vaimutevera muchinjikwa waitika vakarichengeta. Vadzidzi vake after muchinjikwa vakasara vachienda kuchechi neSabata. Rega unzwe Jesu zvaakasiya ataura asati afa.
Okay. Pana Matthew 24 verse ya 20. Matthew 24 verse 20. Nyengeterai kuti kutiza kwenyu kurege kuwa pachando kana pasabata. Jesu aiudza vadzidzi vake nezvekuparadzwa kwaizoitwa Jerusalemu. Raizoparadzwa muna AD 70. Handiti wazviona? 30 years after kufa kwake. More than 30 years. Saka Jesu ari kuti pachaparadzwa Jerusalemu aka ngazvirege kuitika musi wesabata. Pfungwa iri kubuda ndeyekuti sabata rinenge richiri kungochengetwa muna AD 70. Ndaitwa makore more than 30 aive mberi. Saka dai Jesu aiziva kuti paanofa pamuchinjikwa sabata kunenga kusisina, angadai asina kumbotaura pfungwa iyoyi kuvadzidzi vake. Alright, imboisai koma muzopindura mubvunzo. Kune mumwe wekuti vateereri kuti zvine zvichijeka but anongoita pfungwa kuti zvine basa rei. Because we pamurutsanangura kudaika zviri kunyatsa kubuda clear pastor. Ameno pastor Mukwada. Zviri kunyatsojeka but pane pfungwa inogona kuitika mumunhu yekuti achinyatsona zviri kujeka ka. But because maybe haasuda kungoudza pfungwa dzake kuti teedzera zvinhu izvi. Unoziva kuti zvinhu zvinenge zvarayirwa naMwari ukagara uine pfungwa yekuti zvine basa rega. Ndo yakaita kuti Loti anosvika kugomo yatsvimborume. Because vakapuwa instruction iri clear. Musacheuke kana kumira. Very clear, very simple. But iri very simple. Iri simple zveshuwa. Ende mukadzi wake paakacheuka kunonzi akabva aita shongwe yemunyu ipapo. Vasari. Ndokurizina kuti zvine basa rei. Ndokariziviro kakaiswa muna Adhamu naSatani kakako nenyoka. Kunzi kungodya. Muti iye Mwari nerudo rwake kwakubva ango atokuparadzira kuti mangodya furutu iyo. Saka kakuti zvine basa rei ukatarisa madambudziko atinawo panyika apa napa. Munhu anenge achitika as long ndazongonamata Mwari wacho. Saka pfungwa iri kubuda sei ndabvunza ka. Pane kakunamata kari kuwanikwa pakati pedu atendi. Kekuita kunge zvinonzi kungofiufila kuti Mwari amake register kuti handiti chakakosha chendazongonamata. Hamugona zvazvo. Saka muchiona nyaya dzakadai padzinokukurwa ka munhu anopesa ngoti zvine basa rei as long ndazongoendawo kuchechi rimwe zuva. Kapfungwa ikaka kwameno kuti alright, imbotiverengera Isaiah 66 pa 22 na 23. Tione muri kuona kuti Jesu akachengeta sabata. Vakadzi vaimutevera vakachengeta. Vadzidzi vake vakachengeta. Iye akatotaura kuti chero muna AD 70 after muchinjikwa 30 years after muchinjikwa richiri kuchengetwa. Saka rinomira rini kuchengetwa? Isaiah 66 verse 22 na 23. Nokuti denga idzva nenyika itsva zvandichaita sezvazvichagara zviripo pamberi pangu, saizvozvo rudzi rwako nezita rako zvichagara zviripo, ndo zvinotaura Jehovha. Zvino panguva iyo nyama yose ichauya kuzonamata pamberi pangu, pakugara kwomwedzi mumwe nemumwe napasabata rimwe nerimwe, ndizvo zvinotaura Jehovha. Uri kuona kuti Isaiah akagara achitaura kuti chero mupasi idzva nemudenga idzva sabata rine richingochengetwa. Saka harina kuguma pamuchinjikwa. Nekuti vatendi vakatofamba naJesu vakasara vachirichengeta. Ende iye atotaura futi kuti makore nemakore after ndafa ndatoenda kudenga rinenge richichengetwa. Isaiah obva ati chero nemupasi idzva rinenge richichengetwa. Saka chero nanhasi because asati amupasi idzva. Pfungwa yeye wanga uchitaura kaso nekuti zvine basa rei. Ngai namatai vatendi irege kumbokushanyira pfungwa yakadaro ine ngozi. Gatimbonzwa kambo vateereri tiri pachidzidzo zuva rashe part 2. Musandivhure tenzi inzwa inochema. Inzwa inochema
Simbira Jesu Dino kuchaka Rapani wa moyo wangu Kuliponesa Muponesi Inzwa inochema Asimi Jesu Dochema Muponesi Inzwa Dochema Apamadaidza wawe Musandifure Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu zuva rashe part 2. Yes. Tiverengere mufundisi kuna James 2 vhesi ya 10 kuenda pa 12. Jacobo chapter 2 verse 10 kusvikira pa 12. Inoti, nokuti munhu unochengeta murayiro wose akagumburwa kune chinhu chimwe chete wawane mhosva kune zvose. Nokuti iye wakati usaita upombwe ndiyewo akati usauraya. Zvino kana usingaiti upombwe asi uchiuraya wawa mudariko murayiro. Taurai uye itai savanhu vanozotonga nomurayiro wokusunungurwa. Right. Muchaona kuti sabata remusi chino muvhiki riri pama 10 commandments hausiriwo mutemo bedzi unonzi naMwari vana vake vachengete. Okay. I10 mitemo yacho. Ndo iri kunzi naJames pamitemo iyoyo iri 10 ukatyora 1 zvangofanana nekutyora yese. Okay. Anditi mazvaona. Saka because manzoti imise muchingotenderera pane wesabata iwoyo chete. Yeah, ipo panodoka kupindurwa pastor. Zveshoka vanhu takasikwa tine pfungwa. Vanogona kuzviona kuti varume apa vanoita zvidzidzo vari mustudio. Vanoti vakadzidza pane zvidzidzo zvavo zvinodzoka pamutemo wechina wesabata. Na ukatarisa maybe imwe nzira ingabatsire kujekesa ipapo ndeyekuti pamirayiro 10 iri pama 10 commandments. Yes. Imwe 9 yacho ikai haina kana dambudziko mumachechi. Alright. Haina kana dambudziko. Hakuna chechi yaunonzwa ichidzidzisa nhengo dzayo kuti endai munoita upombwe. Endai munoba.
hakuna doctrine yechechi yakadaro. Okay. Anditi wazvona. Vese vanotobvumirana kuti uku kutadza. Kungaita havo vamwe vanoti iwo zviri nani kana kuti panze pekuti unofamba uchiita upombwe kumaraini, tora vakadzi vacho wada ubva wamuroora wamubvisira. Kutaura kwakadaro. Rusi ruchive. Ruchiva runenge ruchibhadharirwa mari. Mukura zvekuti chechi inogona kutoita zvidzidzo zvekutoti zvoita sekunge upombwe unotenderwa. Kuti roora kana wamuda. But unogona kutopedzisira watozoita kana 5-6 ivo vanenge vachiita ruchiva unopedzisira watoita kana vakawanda, vanenge vaiti chero wabvisa rusambo. Anditi wazvona ikoko kunenge kusakurira hako ruchiva. Asi generally vatendi hapana anokurudzira zvakashata nemimwe mirayiro 9. Yes. Pa1 iwoyu wechifo uyu ndo paunozonzwa vatendi vakuti wakaperera pamuchinjikwa. Paul anoti wakaperera pamuchinjikwa pana iwoyu. Mirai musati maenda kure ndimbobvunza vateereri. Zvekutaura mufundisi chitori chokwadi, but mubvunzo wekuti hamugone henyu kuresponda kunoko. Isusuwo vateereri, are we really convinced kuti Jesu paaifa pamuchinjiko paya zvine chekuita nekugumisa mutemo weSabata? I know zvinototaurika pakati pedu, but ndikura kuti uri 1 muchinjiko ya nezvakaitika munozviziva zvekuroverwa kwaJesu kusvika afe nemutemo weSabata, tobva tati wakaperera pamuchinjiko. Ndikura kuti tadzamisa pfungwa zviri kunyatsoita here statement iyoyo kunyange ichitaurika hayo. Taurai pasi. Andino ndabvunza zvakanaka. Because zvinotaurika but ukatotora nguva yekunyatsofunga kuti asi statement ndati kuti chakaroverwa tinoinyatsozva mutumbi waJesu. But poita statement yekunzi yakaroverwa pamuchinjiko. Kwandiri hameno zvazvinoita so. Right, taurei henyu pasi. Imbotiverengerai Exodus 20 vhesi ya 10 na 11. Kubatsira panyaya iyoyi yekuti chimwe chinhu chikonzero nei tichiramba tichingotenderera. Pane zvimwe zvinhu zvataiona kuchikoro. Ndofunga makazviexperienceawo. Maiti zviya kana muri mumawriting class, kana yangu writing class kurava form 4 form grade 7 vanononyora maexam aya. Kana makwenda kunonyora maexam, maticha ane experience zvavaiita vane pamwe pavaikudedzai votanga kudzokorodza amwe matopiki. Matopiki avaidzokorodza kazhinji kacho matopiki avaiona kuti gore negore yakaomera vadzidzi, yakaomera mastudents kunzwisisa. Saka inoda kudzokorodzwa asi inouya muexam gore rega rega. Vaisadzokorora akapusa aya kunzwisisa. Ayo vaidzokorora maeria anonetsa acho. Unenge ane mamarks akawanda. Anditi wazvona. Saka ukaona murayiro weSabata manje chinosaka tirambe tichingoti tikaenda uko tichidzoka vatendi vazhinji vanonetsekana kunzwisisa panyaya iyoyi. Anditi waona. Saka iyo yakakosha futi pamberi paMwari. Chiverengai munzwe patiri kuti wakakosha. Hatisi kuti mimwe haina kukosha 9. Aiwa. Asi da kuti munyatso tiwedzere kujekesa. Exodus 20 verse 10 to 11. Asi zuva rechinomwe iSabata raJehovha Mwari wako. Usatongobata mabasa naro iwe, kana mwanakomana wako, kana mwanasikana wako, kana muranda wako, kana murandakadzi wako, kana zvipfuyo zvako, kana mweni wako uri mukati memasuo ako. Nekuti nemazuva matanhatu Jehovha wakaita denga nepasi, negungwa, nezvese zviri mukati mazvo, akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo Jehovha wakaropafadza zuva reSabata akariita dzvene. Now, murayiro unonzi nevatendi hauchina basa wacho. Mukatarisa pama10 commandments ndiwo murayiro ezitwa unotova nesignature yaMwari. Munorevei pastor? Ndingatsanangura signature apa. Kureva kuti pane chidhindo chaMwari pakuti ndiwo murayiro wega wokuti Mwari anotaura zita rake rakazara pamurayiro iwoyo. Ndini Jehovha Mwari, iSabata raJehovha Mwari. Wapabata. Ende chimwe chinhu futi chiri pamurayiro iwoyo, anobva arondedzera basa rake raakaita rekusika.
hazvigumiri ipapo, anotaura futi teritori yezvaakasika zvaanotonga kukura kwayo maanobata ushe pairi, kudenga, panyika nemumakungwa. Handiti wazviona? Saka pamurayiro iwoyoyo Mwari anotora nguva achitsanangura zvaari iye kuti ndinani. 1. Basa randakaita kuti ndikodzere kumira pandakamira rekusika, zviri kudenga, zviri panyika nezviri mumvura, neteritori yandinotonga. Saka murayiro iwoyoyo pamirayiro ine 10 dai kwanga kuri kunzi une mitsindo inodarika yeimwe ndeupi, iwoyoyo wacho unotonzi nevatendi vacho wareruka hauchina basa. Aminoti zvajekereza ndatoona kuti pamitemo ine 10 imwe inotoratidza kuti ndiMwari ari kutaura kuwana, fanane nekuti kudza vaberekwa kuti mazuva ake awande panyika. Vanhu vari kuadreswa but uyuyu semaverengere taitirwa ndaona sekuti Mwari ari kuadresa saimba baba. Zvevana baizvi kuraizi kuti kana zvaadreswa saimba iyo ndo anofanira kuzodzidzisa mhuri yavo yese. Panzi mwanakomana wako, mwanasikana muranda, wokureva kuti mutungamiri wemhuri anofanira kumeka sure kuti mutemo waitwa pamusha uyu. But ndo paunoona manje vamwe ana baba anodrive, unosiya mudzimai nevana pagedhi repachechi. Handiti uri kuona, ndiringotera pfungwa yabudiswa namukwada iyoyo kuti iwewe sababa semutungamiri wemhuri iva pamberi mukuita zviri kudiwa naMwari. Patika zvino ichinzi murume mukuru ungaende kuchapero here. Sorry, chapero hamusinzwisise kana varume vachitaura. Zvinoita kunge chechi yemadzimai, vane matauriro avanoita. But mutemo zveshwa, thank you Pastor Mukwada, uri kuburitsa kuti saimba mutungamiri ndiye anoita kuti mukati memba mutemo uyu uitwe. Now pane chimwe chinobuda futi pamutemo iwoyo pana Ezekiel 20 vhesi ya 12 na 20. Tiri pamutemo wechifo iwoyo. Ezekiel 20 verse 12 na verse 20. Ndakawapawo masabata angu chive chiratidzo pakati pangu nawo kuti wazive kundini Jehovha unowaita watsvene. Verse 20. Masabata angu ngave matsvene kwamuri, zvigova chiratidzo pakati pangu nemi kuti muzive kundini Jehovha Mwari wenyu. Chimwe chiri kuburitswa pandima ika ndechekuti murayiro wesabata ndiwo uri maki yaJehovha kuvana vake, ndiyo saini inotsaura kuti ava ndo vaakundinamata. Ona murayiro wesabata imaki inoiswa naMwari pakutsauranisa vanomunamata iye nevasingamunamati. Ndo chimwe chiri kubuda pamurayiro wechina wekuchengetwa kwesabata. Hamusi muri kuita kunge maakuvharira vanhu kunze kwedenga here Pastor? Panofanira kutsanangura pataverenga apa paita sekuti pani confuse ameno kandanzwa zvakanaka. Parita sekunge pari kuti masabata ngave matsvene sekunge akawanda. Yeti kubva muchidzo chapfuura takana sabata iwa kana pachinzi masabata zviri kurevei haana kuwanda here? Zvangofanira kuti mavhiki. Vhiki rimwe nerimwe richidzoka. Paida kutsanangura. Regera paoko pauro zvazviri kuita Bhaibheri ndikuedza kufunga ndiri muteereri ari kumba kuti Bhaibheri hongu ndorati masabata chiratidzo pakati pangu nevanhu vanondinamata ndiri. But imimi kana maakuzotaura muri muno mustudio muchingotaura pfungwa imwe chete yekuti sabata ndorinoisa pachena vakunamata Mwari. Chiratidza ndiri zvazvinonoita unobva maita kunge mimi Pastor Rodzi ndimavharira vamwe dho. Ndandakunzwa saka regera tiverenge pane ndima mbiri dzatoda tiverenge una zvakazarurwa 14 dzinojekesa mubvunzo wawabvunza. Verenga vhesi ya 6 na 7. Zvakazarurwa 14 verse 6 na 7. Zvino ndakaona mumwe mutumwa achibhururuka pakati pedenga ane ivhangeri isingaperi kuti aiparidzire vanogara panyika namarudzi ose nendudzi dzose nendimi dzose nevanhu vose.
akati nenzwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei, nekuti nguva yake yekutonga yasvika. Namatai iye wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. Now ndimai iri kutiisira pachena kuti anofanira kunamatwa ndeakasika. Ndizvozvo. Akasikei denga, nyika, gungwa, matsime emvura. Ndiye anofanira kuitwa sei? Kunamatwa. Mwari iyeye akasika zvinhu izvi ndiye anzi Mwari weSabata. Nekuti kuna Exodus abva ati nekuti ndakasika kudenga nepanyika negungwa. Anditozva anofanira kunamatwa nemusi wechinomwe. Anditozvaona ndiye Mwari anofanira kuita sei? Kunamatwa. Now imwe yacho inozotibatsira kuti zvijeke mubvunzo wabvunza ibva yamaverenga pasame chapter iyoyo vhesi ya9 na10. 9 na10. Iyi zvakazarwa 14 vhesi 9 na10. Ipapo mumwe mutumwa wechitatu wakatevera akati nenzwi guru, kana munhu akanamata chikara nemufananidzo wacho nekugamuchira chiratidzo pahuma yake kana paruoko rwake, naiye uchanwa waini yekutsamwa kwaMwari yakadirwa isina kuvhenganiswa mumukombe wehasha dzake. Uchatambudzwa mumoto nesuferi pamberi pevatumwa vatsvene nepamberi pegwayana. Pane rimwe boka revanhu vanenga vachinamata, asi hanzi vachasangana nehasha dzaMwari dzisina kutuvidzwa. Vanhu ivavo hanzi vanenga vachinamata chikara kana kuti mufananidzo wechikara. Ndosaka wanzwa ndichiti Mwari pane vanenga vachimunamata ane maki yaanovamaka nayo. Nemhaka yei? Nekuti kunamata kuchange kuripo, asi kuine rimwe boka revachanamata chikara kana mufananidzo wacho zvichajeka pachikamu chatiri kuuya. Saka nyaya haisi yekungonamata. Aiwa. Saka kune masaidi 2 ese ane maki. But imwe saidi rikairi kusi kutozotsva here uku kwataurwa nazvakazarwa. Kune kwakutoparara kauko. Asi vane makiwo. Anditozvona. Saka Mwari ane maki. Ava wava vachamushatirisa vanenge vaine makiwo. Asi haisi maki yaMwari, hanzi ndeyechikara. Anditozvona ka zvichajeka patiri kuya tichienda muchikamu chinotevera. Tiri pachidzidzo vateereri zuva rashe part 2. Zuva rashe iri izuva reSabata. Ishe wacho vari Mwari vakasika denga nenyika nemakungwa nematsime emvura. Vari kubva vati zuva iri imaki pakati pavo nevanhu vanonamata Mwari. Ngatirambei tiri pachirongwa iye zvinoregai timbonzwa kambo. Kuna Jesu, kuna Jesu, kuna Jesu, Jino, uya kuna Jesu, Jino, kuponeswa, Jino, uya kuna Jesu, kuponeswa, Jino, akwaniswa, Jino, uya kuna Jesu, akwaniswa, Jino, wadaiswa, Jino, uya kuna Jesu, arindira, Jino, arindira, Jino, uya kuna Jesu, arindira, Jino, musimbire,
Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Zuva rashe part 2. Tiverengerei Isaiah 14 verse 12 kuenda kuna 14. Tanzwa kuti muchikamu chatabva anofanira kunamatwa ndiMwari akasika. Handitika kudenga, panyika nezvese zviripo. Mwari iye ane zuva raakatsaura raanoda kunamatwa mariri. Raanoti iri ndo zuva rangu. Riri sabata remusi wechinomwe wevhiki. Handei tinzwe Isaiah 14 verse 12. Verse 12. Haiwa, wawaseiko uchibva kudenga, iwe nyamasase, iwe mwanakomana wamambakwedza, wakandwa seiko pasi, iwe wokuwisira marudzi pasi, iwe wakati mwoyo mako, ndichakwira kudenga, ndichakwiridza chigaro changu choushe kumusoro kwenyeredzi dzaMwari, ndichagara pamusoro pegomo reungano, pamigumo yamativi okumusoro, ndichakwira kumusoro kwamakore, ndichazvienzanisa nokumusoro-soro. Pane murume panapa, kana dai muchiverenga muchirungu ainzi Lucifer wasodonha sei kubva kudenga. Zvonzi dambudziko zvakauya mupfungwa mako kuti uda kunoinzana naMwari. Yes. Kwakusiri kuinzana pautsvene. Aida kuinzana naMwari pakurumbidzwa. Handiti wazviona. Saka iye anga ari ngirozi, ari mutungamiri wezvisikwa zvaMwari. But akada kunoinzana naMwari pambiri nekunamatwa. Saka ndo zvaakabva adzingirwa kudenga izvozvo. Handiti paakadzingwa pachoka ndo painonobuda pana zvakazarurwa 12 verse 9. Zvakazarurwa 12 verse 9 inoti, zvino shato huru yakakandirwa pasi, iyo nyoka yekare inonzi Diablos naSatani munyengeri wenyika yose, yakakandirwa panyika navatumwa vayo vakakandirwa pasi pamwe chete nayo. Pakapinda pfungwa idzi muna Lucifer, ndo zvakakonzera kuti kudenga kuite hondo. Nekuti Mwari ane godo nekuda kunamatwa. Nekuti murayiro unoti munhu ndaanamatwe nezvaakasika. Alright. Saka iwe ukati wauda kunamatwa panapa, hapana dambudziko, asi namatwa nezvawakasika iwewe. Saka Satani aida kunamatwa asi asina kusika. Aida kunamatwa nezvakasikwa neumwe. Ndo paakabva arohwa ndobva adzingwa. Apabata ka? Yes. Saka adzingwa kudaro. Kanonzi zvashaya basa ka? Hazvina kushaya basa. Hanzi akauya pano pasi ka. Zvakashaya basa ikoko. Asi akatobva nechimwe chikamu chengirosi. Right. Handiti wazviona ka? Auya panapa hanzi anonzi Satani, Diablos, nyoka yekudhara, munyengeri. Yes. Handiti wazviona. Saka anoshandisa kunyengera. Unoziva kuti kunyengera ivara guru. Vanhu ava vanze kutora nguva zvavo vaitenderera pariri. Asi chinonzi kunyengera kuita kuti munhu aperere pachunhu akarasika achifunga kuti ari correct. Alright. Unoziva kuti ndingapazimedza zvokuita seko toti munhu ari kufunga kuti ari munzira iri correct ka, and road yacho yakanaka, mota iri mucondition, anogona kurova 90, 100, 120, pamwe pacho achitomboita darika maspeed limit 130. Iye akarasika atora ruti isiriyo. Zvabva zvandifungisa vanotamba bhora. Ikanzi penalty da kurohwa. Goalkeeper anenge akatarisira narida kukika pena iye. Zvekuti anogona tasengada kuroera uku zvekuti goalkeeper anodivira bhora kuenda uku. Wanyengera. Unoendeswa kusiriyo. Ende wakaperera. Ndiri kuribata kuzogaraenda neuku. Anditi wakaona manje. Saka ndo kashandiro kanoita Satani kutsotsa vanhu. Ovaisa padivi voperera. Handiti masona. Saka taona kuti iye anodawo kunamatwa. Chiregai muone manje kunyengera kwake kuti anoita sei. Umwe muenzaniso wacho zvakazarurwa 13. Toda kuerenga vhesi ya2, vhesi ya4 nevhesi 16. Zvakazarurwa 13 verse 2. Chikara ichi chandakaona chakanga chakaita sengwe, netsoka dzacho sedzebere, nomuromo somuromo weshumba. Shato ikachipa simba rayo nechigaro choushe
namasimba makuru. Verse 4. Vakanamata shato, nokuti yakapa chikara masimba, vakanamata chikara vachiti, ndianiko wakafanana nechikara? Ndianiko unogona kurwa nacho? Verse 16. Chinomanikidza wose, waduku navakuru, wafumi navarombo, wakasununguka navaranda, kuti wapiwe chiratidzo muruoko rwavo rworudyi kana pahuma dzavo. Now, onai zviri kuitwa naSatani panapa. Mukunyengera kwake kuyawo. Yes. Nyaya yake yekuda kunamatwa iye have yake haina kupera ndaakundwa pachimuringa chekudenga. Akadzika nayo. But akuita sei? Anonyengera kuti vanhu vamunamate. Panapa pari kunzi chikara, takambodzidza kumashure. Ndeda kuti papo patsanangurei kuitira vamwe vari kutanga onzwa chidzidzo nasi. Maybe mungavaisire pachina kuti chikara chii chinorehwa. Pachapta ichiri kunzi chikara ndo chimiro chakapinda chechi munguva yemadark ages. Chimiro ichocho chekuti chechi yairamba ichiitwa but isisatedzere fanika zvinoreva bhaibheri. In short tongoti ndo chimiro chakapinda the Christian church panguva yemadark ages. Saka ndo painodedzwa kunzi chikara ichechi iri kutaurwa. Yes. Right. But manzwa here kuti zvanzi Satani paakauya akaskopa chigaro chake kuchechi. Alright. Kurava kuti akaskoti chechi chiuya ugare panapa. Chechi ndobva yagara pasiti yaSatani. Ndobva yapowa simba naSatani. Agara arida kunamatwa. Yes. Saka verse 4 yabva yazoti vanhu vakachinamata Satani kuburikidza nechechi. Pavari muchechi kudaro. Havasi kuona kuti chechi zvayakuita iri kuita zvese zvaSatani. Saka vanhu vaifunga kuti tiri kunamata asi vakunamata Satani. Right. Okay. Handiti wazviona. Saka chechi manje ndo pairi kuzonzi patamboverenga paya kuti ine maki yayo. Yanzi maki yechikara. But imimi kuti musanyanya kana ndiri kufollowa zvakanaka. Iri kunzi maki yechikara. Tati chikara chapiwa chigaro naSatani. Right. Saka iri kunzi maki yechikara zviri corrected tikati imaki yaSatani apa chigaro. Exactly. Ndo maki iri kuzosvika futi kuvanhu vari muchechi. But in summary iri yaSatani maki. Alright. Because chigaro chagarwa nechechi, simba riri kushandiswa nechechi, zviri kuitwa nechechi, anokuzvitungamira vari kunozvitora kuna Satani. Saka pane maboka 2 pakunamata. Toita sei apa pastor? Ndozvikutorera bhaibheri but mungona patiri kutaura vari kuti Satani vari kuti Satani munharaunda matinogaraka harina kujairika kuti uite ngori kuti vanhu vari kuita zvaSatani ivo vachinamata. ZvaSatani zvinojairika kukuroya, kukuuraya. Poitwa sei? Because ndozvitori mubhaibheri amene wamukwada mune mamataurire here because kuvateereri takasiyana manzuro because ukati chechi ichiita zvaSatani mazwi acho anenge akorera. Anetanga akora but ndo zvaari kutori mubhaibheri popo kautongosiya pakadaro. Pangada kutsanangurwa pachinzi kunyengera kwanga kuchataurwa kuyakuya ndekuti kuna vanhu vakawanda vari kuita zvisiri mubhaibheri asi wasiri kuziva kuti watiri kutonamata ndiSatani sekutaura wadzokorora kutaura pfungwa yekunyengera. Okay. Vanhu vari kuzviita vachizviziva kuti ndo zvatiri kutoita. Mupfungwa dzavo zvinhu zvakanaka zvavari kutoita. Saka pfungwa pamwe tingada kubata ndekuti kana tichitaura pamusoro paSatani tiri kuti kudii. Kuna Jesu paya achimunyengera akauya aine chingwa akamuratidza pfuma but isusu tinoziva mupfungwa dzedu ndoye madzikirira nekudzipa vanhu but anogona kuti aine chingwa nezvinhu zvoita sezvakanaka. Mama. Saka maybe pfungwa hombe pastor ndiye kunyanya kutsimbidzira pakunyengera. Handiti wazviona. Saka tiri ipapo manje anzi chechi ndo chiri kunzi chikaraka chine maki. Saka imimi kuti musanyanye kudetseka nekutsvaga maki, nzwisai kuti maki iyi ndemunyaya dzekunamata. Handiti wazviona. Handitika imaki inofanira kutsvagwa munyaya dzekunamata nekuti Mwari anzi ane maki yake.
because munoziva zvanga zviita sorry kukubatai panotaurwa zvemaki kazhinji vamwe vari kutoitsvaga mumashopu kuona vavanenge vachitarisa kana kuti zvinhu zviri kutengeswamo hameno zvavanenge vaida kuedza kutsvaga kuti pane mabatsira pasta ndofunga vateereri ndofunga matoono zveshuwa maki ine chekuita nenyaya dzekunamata right hatifambei saka imaki ine chekuita nekunamata Mwari ane maki yake zvanzi nebhaibheri anofanira kunamatwa ndimwari akasika yes but kune munyengeri anoda kunamatwa iye asina kusikawo futi yes mwari akasika uye ane maki yake izuva resabata remusi wechinomwe wevhiki saka uyu mwari uyu asina kusika aroda kunamatwa wefutika akanotsvaga maki yake chiri chimwe chinhu sokurumidza kuoneka saka maki yake anonoisawo riri zuva futi ende harise kure neramwari rinenge rakatsamira ipapo padhuze kuitira kuti vanhu vasanyanye kunetseka. This is deception. Anditi uri kuona panozononzi maki ichaiswa pahuma kana paruoko iyi inenge yanya pahuma zvaakubata fungwa kudzidzisa ende kama kadzidzisiro sezvavangotaura zviya zvekuti zvinganyaita basa here iye Mwari obva arasa vanhu vazhinji vese ava nekuda kwezuva bedzi wabatwa fungwa right katozvitendawo pamwe pacho kudzidziswa kunzi murayiro wakapera wakaroverwa pamuchinjikwa andinozvona hausisina wabatwa pahuma watobatwa panzi paruoko manjeka kune vamwe wekuti haane nezvadzidziswa chake chaanongofunga kumeka mari nekugadzira chingwa saka anongonoshanda kunyangwe mari yacho aiwana musi wesabata raMwari chake kumba kwaita chingwa ruoko rwunobuda pamabasa pakubata apa handiti wazviona saka maki but chimwe chinhu chinoda kuti chigadzirwe sekudzidza kwatakamboita kumashure asi kureva kuti munhu wese ari kunamata ezvino izvi asati akuchengeta sabata remusi wechi7 wevhiki atione maki yechikara takanzwa paya kuti tichazvidzidza futi kumberi tichazozvibata kumberi kuti inozoita maki rini tasiya papfungwa yekuti kune chikara chine maki ngatisvikei pandikuona nguva dzedu dzekufamba saka ichechi inounza zuva rekunamata richipikisana nerinodiwa naMwari saka zvese zviri munyaya dzekunamata hatimboendai pana Ezekiel 22 vhesi ya8 na26 Ezekiel 22 vhesi 8 nevhesi 26 iwe wakashora zvinhu zvangu zvitsvene wakamhura masabata angu vhesi 26 vaprista vayo vakaparadza murayiro wangu vakamhura zvinhu zvangu zvitsvene havana kutsaura pakati pezvitsvene nezvisati zviri zvitsvene kana kuzivisa vanhu kusiyana kwezvisina kunaka nezvakanaka vakatsinzinya meso avo varege kuona masabata angu ini ndamhurwa pakati pavo. Now panapa nyaya iri kukandirwa kuvatungamiri pari kunzi vaprista ndo vakatsinzinya ukatsinzinya girazi riri pamberi pako rinobva here haribvo unongosvinura riripo ugotsinzinya riripo saka kutsinzinya kwavakaita havana kubvisa sabata ivo vakariignowa handiti wazviona but kunamata kunoignowa sabata remusi wechinomwe wevhiki kunobvisa Mwari panzvimbo yake ndokunokonzera kuti vanhu vanamate zvisiri Mwari. Ukatsinzinya uri kutsinzinya pakuti Mwari makasika saka uri kubvisa Mwari handiti wazviona saka vanhu kuti varambe vachinamata Mwari akasika murayiro pamirayiro ine gome unorangaridza kuti kuna Mwari akasika murayiro wechina wekuchengetwa kwesabata anobva ataura zvese izvozvo handiti mazviona saka vanhu vakasuduruka ende iye unotonzwa achitaura sezvatakadzidza kuna Isaiah 58 payapaya achiti pavhesi 13 sabata raJehovha Mwari ritorei riri dzvene handiti uri kuonaka saka rikachengetwa riri dzvene vanhu vanenge vachiti nderani nderaJehovha munorichengeterei Ezekiel anobva ati ndo chiratidzo pakati paMwari nevanhu vake hamene kuti zvakujekera kana kuti ukade kuzvisa nebakubazi kuvateereri. Chidzidzo chiri kuti zuva rashe part 2 zuva rashe racho izuva resabata rechinomwe revhiki ishe wacho vari Mwari. Maybe zvandiroda kukumbira vateereri
manzwira ndanchita tichifamba nacho hazvina chakaipa kuwana feedback kuvateereri because munogona kuwandaona matsanangura mamuchita munogona kuva muri kutotsanangura nyaya yekuti vateereri vakainzwisisa kare. Vateereri ndokumbira panhamba dzatichapiwa naPastor Rhodes vanokwanisa paWhatsApp isai message yekuti kana chidzidzo ichi changojeka munongoti zvajeka vafundisi vasati vajekerwa isi problem ba nekuti hatifambe pamwe chete ende kunzwisa kubva kwadaro tinogona kuva tine mamwe maonero but tiri kukumbira vajekerwa nechidzidzo ichi patiri kuti zuva rashe part 2 izuva resabata riri zuva rechinomwe revhiki ndo rinofana kuchengetwa riri pamitemo ine 10 ndo zuva rekuenda kuchechi tichirumbidza Mwari tisingaite mamwe mabasa ese rinotanga panovira zuva neFriday ropera panovira zuva neSaturday. Vangojekerwa nezvizvizvi munongoisa message kuti vafundisi zvanga zviri mukati mechidzidzo zvajeka mobva maisa panhamba dzamuchapiwa. But mubvunzo wandinawo musati mapa manhamba wafundisi apa ndanchiedza kutaura nevateereri ndonyanyofarira kukurukura nevateereri ndewekuti munhu anzwa chidzidzo obva ati saka toita sei vafundisi manzwa here maitira ndiri kuita voice ndoda kuti muedze kupika kuti zvii zvine zvaitika kumuteereri obva ati Pastor Rhodes toda kutenda nechidzidzo ichi saka mati toita seiko maunzwa mubvunzo orega kutaura any further mungati kudii muchivharira chidzidzo ichi. Chinangwa chatinodzidzira bhaibheri ndechekuziva zvinodiwa naMwari kwete kungoziva bekuti ndo zvazviri mutoti tozoonana guys aiwa unozvizivirei kuti uite kuda kwaMwari because kunamata kuita kuda kwaMwari kana watenda andivazviona saka kana zvajeka kwakuchenda kuna Mwari because patinodzidza kavanhu vanenge vaitonamata Mwari itai kuti ndizvinzwisise kana zvajeka chienda kuna Mwari Mwari ndibetsereiwo ndiite sezvamunoda ndikunamatei zvinokufadzai tibhohwe Satani pakunamata kwedu andirika saka tinoda kutenda tibatei panhare dzinoteera tirambe tichikurukura tichifamba pamwe chete 0774 561 181 0774 561 181 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi tikosangana muchikamu chinotevera. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndi wikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda nasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi motiti ndinokutungamira